For our God is a consuming fire. Consuming Fire Television. Consuming Fire Television. Taking the life-changing gospel to all nations. Vanhu vanofunga kuti kuchechi ndiko kuenda kunowana mudzimai, kuchechi ndiko kuenda kunoita healing. Chikonzero chikuru chakavinga Jesu, it's more than just your healing. The reason why Jesu vakauya panyika ndekukuponesa nekukunzvengesa kujudgment ichauya. Kazwai ndinokukwadzisai nezita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndini Apostle Tapa Osana Gospel Ministries. Ndinotarisira kuti tichange tiri tese kunguva yakati rebei, tinoda kuti tibate mathemes eBhaibheri asi siri kubatwa, nekuti dambudziko randaona nderekuti tiri kudzidziswa kurarama zvepanyika pano, but hatisi kudzidziswa kugadzirira kuuya kwaJesu. Kunova kwakakosha kupfuura kuwana kwangu motikari, kunova kwakakosha kupfuura kuwana kwangu imba yekubhoroja, kunova kwakakosha kupfuura zvimwe zvandingabate panyika panapa. So vanhu Jesu ari kuuya, but people are not ready. Jesu ari kuuya, vanhu vanofunga kuti kuchechi ndiko kuenda kunowana mudzimai, kuchechi ndiko kuenda kunoreceiva blessing, kuchechi ndiko kuenda kunoita healing chete kana aporeswa, hasisina need yechechi. Pachikonzero chikuru chakavinga Jesu, it's more than just your healing, it's more than kuti kugara kwako kubhorodha, it's more then kudriva kwako motikari chiri. The reason why Jesu vakauya panyika ndekukuponesa nekukunzvengesa kujudgment ichauya, ndekukunzvengesa kune zvichauya zviri mumazuva anotevera. Tinoda kuti nhasi tinoda kuti titange nesubject yandikuti hell is no joke. And ndichataura neshona kuti hama dzangu dzinzwe neshona. Wakatarisa mavidhio hope ari paYouTube akaparidzwa nechirungu zvekuti hama dzangu dzimwe hadzikwanise kuzvinzwa, pandinoda kuparidza kwauri hama yangu neshona kuti unzwisise kuti kuenda kuchechi it's more than singing in the praise and worship, it's more than being in all these other groups. Pane chiri kudiwa kwauri neshoko raMwari. Ngauti tiverenge bhuku redu kubva kuna Luke chapter 16 pavhesi ya 19 kusvika pavhesi ya 31. Chaverenga neshona. Musoro weshoko repo noti mufananidzo womupfumi naRazaro. Mumwe mupfumi akanga aripo aipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka nokufarira zvakaisvonaka misi yose. Zvino mumwe murombo ainzi Razaro akanga ana maronda mazhinji, akaiswa pasuo rake achida kuzvigutisa nezvaidonhera patafura romupfumi, kunyange nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo akati afa, vatumwa vakamuisa pachipfuva chababa Abrahamu. Mupfumi akafawo akavigwa. Zvino ari muHadhesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro akaona Abrahamu ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Akadanidzira akati, baba Abrahamu, ndinzwirei ngoni, tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura, atonhodze rurimi rwangu, nokuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Abrahamu akati, mwana, funga kuti pawakapiwa zvakanaka zvako muupenyu hwako, naRazaro saizvozvowo akapiwa zvakaipa, asi zvino iye anonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vekuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe, nevouko varege kuyambukira kwatiri. Ipapo akati, ndinokumbira kwamuri baba kuti mumutumire kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti anonyatsovapupurira kuti varege kuuyawo panzvimbo ino yekurwadziwa. Abrahamu akati, Mozisi navaprofita vanavo, ngavavanzwe ivavo. Iye akati, kwete baba Abrahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendeuke. Akati kwaari, kana vasinganzwi Mozisi navaprofita, havangatendi kunyange mumwe akamuka kuvakafa. Mwari vakomborere kuverenga kweshoko rawo. Chekutanga chandinoda kutaura ndechichi: pamaparables ese kana kuti nyaya dzese dzaitaura naJesu, mufananidzo, muenzaniso wese wataura naJesu, uyu ndiwo muenzaniso wekutanga waataura achipa mazita, zvinopa matheologians kuti vafunge kuti iyi vakanga usingori mucherechedzo chete, asi kuti inyaya yakatoitika. Taverenga kuti pakange paine mupfumi. Rega nditaure kuti nyaya iyi haisi kubva yataka mupfumi, nekuti mwanogona kufunga kuti vapfumi ndo vachaenda kugehena. Rega ndikutaure kuti nyangwe nevapfumi kune vapfumi vanoenda kudenga, nekuti nyangwe
Abraham atonzi Abraham akunanga akafuma saAbraham, but Abraham akanga atori kukudenga ndo pachipfuwa chakazorora Lazaro nevarombo vari kukudenga, vapfumi vari kukugehena, varombo vari kukugehena. Pachekutanga chandoda kukudza mudikanhama ndechekuti gehena riripo, gehena is real. Chapiwa minzaniso naJesu ndechekuzivisa vanhu kuti gehena riripo. Hazvina mhosva zvamungaudzwe nevanhu, hazvina mhosva zvamungaudzwa nekumachechi kwatinopinda kwakasiyana siyana, but gehena ririko and hakuna munhu anorarama asiri kuzoona rufu. Mudikanhama rega ndikutaura chimwe chinhu 1 ndechekuti rufu rwakakumirira, and kana rufu rwakumirira kune nzvimbo mbiri dziri kuendwa mudikanhama. Tinopfuura nekumakuva ndichiona vanhu vakanyora kuti rest in peace, but hazvirevi kuti kana waisirwa rest in peace chidombo chiya ndo chinokupa kuzorora mupisa, chinokupa kuzorora munashe. Ukaverenga kuna zvakazarurwa chapter 14 vhesi ya 13 inoti vakaropafadzwa kubva zvino vanofira munashe. Hongu ndo zvinotaura mweya mutsvene kuti vazorore pamabasa avo. Havasi vese vakazorora. Ndinonzwa munhu vachiti kana munhu arwarisa kana achinzenga ashaya vanenge vakuita zvanzi aazorora, angatambura, angarwadziwa. Vadikanhama, dzimwe nguva kutambura kwatiri kuita panyika panapa nezvirwere zvatinofunga kuti zvakanyanya panyika panapa hazvienzaniswe nezvakaita gehena, zvekuti vamwe munofunga kuti hei angatambura. Kutambura kwamuri kuona panyika apa hazvina basa wawakona achirwara, newa unofunga kuti ari kurwarisisa, newa unofunga kuti yakenge iri worst case scenario, but Bhaibheri rinotaura chiti zvese izvozvo hazvingaenzaniswe nesuffering iri muhell. Mudikanhama iko zvino right now as I'm speaking to you, pane vari kutopinda mugehena, pane vari kutotanga kutopinda mugehena, vari kutoti mweya wavo pauri kusiyana nenyama yavo, vari kutoenter hell right now as we are speaking. Pauri kundinzwa iwe waitirwa nyasha naMwari kuti nditaure newe. Hanzi mupfumi akafa naRazaro akafawo. Razaro paakafa hanzi vatumwa vakauya. Mudikanhama, musi unofa mutendi sezvakataura naJesu apa. Kune vatumwa vanouya kuzogamuchira mweya wake, vanouya kuzomutora vachiendeswa panzvimbo yakanzi pachipfuwa chababa Abhurahamu, zvichirevera nzvimbo yekuzororera, zvichirevera nzvimbo yekunyaradzwa pane zvese zvawakasangana nazvo panyika pano. Ndikati pandakusimbisa mudikanhama, handizive zvauri kusangana nazvo, handizive zvauri kuona, but ukatsungirira muna Kristu Jesu, ukatsungirira mukunamata kwako, ukaramba wakashinga, uchasvika pamusi wekunyaradzwa. Nyika ingakuseke, munyika munonga une nhamo, dzimwe ngono. I know vazhinji vada kuroorwa, I know vazhinji vada motikana, but unogona kufa usina zvinhu zvese izvo zvamudikanhama. But kana ukafa una Jesu, rega ndikutaurira uchasvika pauchanyaradzwa. Kunonzi kunyaradzwa cheko kupfuura kunyaradzwa kwamakambetwa nevanhu. Kune vanhu vakati ndoda kukunyaradza, but kwavo hakuna kusvika pane pakasvika paRazaro. Razaro wakafa, vatumwa vakamutora vakarimisa pachipfuwa chababa Abhurahamu. Bhaibheri inoti nemupfumi wakafa. Aritaura kuti ndiani vakamutora, but tinongochitaurira mugehena, ari mugehena mumachicha, inzvimbo yekutsva. Mudikanhama, gehena ririko. Kune mareligions anoramba kuti gehena hakuna. Rega ndikutaurira mudikanhama, kana usina kugamuchira Jesu uri candidate yehell. Kana usina kugamuchira Jesu unogona kuenda, ndichakudzidzisa pamusoro pekuti ndivanani vari kugehena. Pachekutanga Jesu ari kutsinyira kuti gehena ririko, kune nzvimbo yemoto. Na word rinonzi gehena rakabva panzvimbo iri outside Jerusalem yavaipisira marara. Nzvimbo iyi inoramba ichirasirwa marara every day, saka moto uri paudzime. Saka rakabva gehena iri kuchanotsva vasingazive Jesu, vasina Jesu, rakabva rapiwa muenzaniso iwoyo wenzvimbo yakanga iri panze peguta reJerusarema kuti vanzwisise kuti zvakamira sei. Moto wenzvimbo iyi nekuti yairasirwa marara every day, wakanga usingadzime, waibvira makusiro nekuti wairasirwa marara manheru, wairasirwa marara masikati, saka wakanga usingadzime moto. Yemudikanhama, rega nditaure newe, nzvimbo inonzi gehena iripo, kudenga kuripo, gehena rakamirira vanhu, denga rakamirira vanhu. Mupfumi akafa akaenda kugehena arimo. Vanobva vanizotaura kuti kwakanga kuina Razaro nekwanga kuine mupfumi dzaive nzvimbo 2 dzakasiyana. Pakati apa paine mukaha. Paakasumudza musoro achicha, mupfumi ari mugehena, akatarisa akaona Razaro arere pachipfuva chababa Abhurahamu. Kureva kuti kana tafa tinogona kuonana tiri kwatiri ikoko, but tiri munzvimbo dzakasiyana. Ndozvikuedza kudzidziswa panapa, tiri kunzvimbo dzakasiyana. Saka mupfumi paakasumudza maziso ake achitarisa kudenga, mudikanhama, unenge uchivaona vachinyaradzwa, unenge uchivaona vachifara, iwo uchitsvaka unenge uri. Akasumudza musoro akaona Razaro achinyaradzwa pachipfuva chababa Abhurahamu. Akataura kuna baba Abhurahamu akati, baba Abhurahamu, tumai Razaro anyike munwe wake mumvura azonditonhodza ndatsva. Kureva kuti mugehena, mudikanhama, mugehena hamuna mvura. Nyota unenge uinayo, nzara unenge uchinzwa, zvawaingodzwa panyika panapa unenge uchizvinzwa. Pane musi wakati watsva, pachakanga chakanakira kuti panapa kuti wakazononwa mvura. But nzvimbo inonzi gehena, mudikanhama, pamusoro pekutsva kwauri kuita,
pamusoro pekuita kutsva kwauri kuita hapana mvura yekugunga nyota yaunenge uchinzwa imomo, kureva kuti kana nenzara inonzwika kana nenyota inonzwika. Funga musi wakanzwisisisa nzara, but apa kana ragena harisiri nguva pfupi nderekusingapere nekusingapere. Dzimwe nguva unogona kurarama 35 years panyika, dzimwe nguva unogona kurarama 90 panyika, dzimwe nguva unogona kurarama 100 panyika. Vana Metusere vakararama ma 850, but uchange uri kugehena kana kuti kudenga for much longer. Inonzi eternity, inguva isina mugano, haina mavambo, haina magumo. Unenge ungorimo chete nyota yako ichiwedzera every day. There is suffering in hell, there is hunger in hell, there is thirst in hell. Ndikanama ndatumwa kuti nditaure newe kuti unzvenga nechi. Kana uri kundinzwa, kana uri kundiona, ndatumwa kwauri kuti unzvenge nzvimbo yemudikanama. Handisi kukukoka kucheche, ndiri kukukoka kutiza gehena. Handisi kukukoka kuti uzatisa dzimabhenji mucheche, but ndiri kukukoka kuti unzvenge nzvimbo yemudikanama nekuti iriko. Ndokana ndichitaura Mwari kuti nerimwe gore ndina vamwe baba vatairamba tichishumira tichienda, and baba vakanga vane zvinhu zvavo, baba vakanga vagere zvakanaka nenyaya yekuti ndinoramba ndichiya ndichikushumira vakange vakundiziva. Baba vakazosvika pakurwara, vasvika pakurwara baba vakatuma vanhu vakanditsvaga, vanhu vakandiwana, ndikaenda kwavakange vari, kwavairwara vari. Ndakasvika vakutandadza, vakati mufundisi maita mauya, ndiri kutsva, ndiri kuona moto, makumbo angu ari mumoto mufundisi, makumbo angu ari mumoto. Vari pakati pekubowa ikoko, mweya wavo ubva wapera. Ndiri ipapo ndakatoziva kwavakange vari. Mudikanhama kune zvatinoramba tinofurirana, tinosimbisana, ende dzimwe nguva tinoti takawanda tiri kuzviita, but kana makutsva mudikanhama hamuchirani, unotsva pako wega. Muri genga, muri gurupu, munoita zvinhu zvenyu muri pamwe chete, but kana makutsva mudikanhama hatichwe segurupu, hatirwadziwe segurupu, hatigoverane kurwadziwa kwedu. Mumwe nemumwe anozvirwadzirwa pake pasina anomubatsira. Ndinoda kutaura newe mudikanhama, chero mukafamba accident muri gurupu, muri 6 mumotikari, handisati ndamboona vanhu vanonzi vaise mudouble decker coffin vangovigwa vese vari ka1, mumwe nemumwe pake. Mudikanhama, chazvinoitirwa uchanomira nezvako, mumwe nemumwe achanozvipindurira. Ariko mupfumi zvikanzi mutume anyike munhu mumvura, variko vari kuchemera mvura yatiri kuvhairira everyday. Imwe tichitoma tichigeza mazino tichisvipa, iyoyo vari kusvipa kunenge munhu ari kugena kuti akaiwana iyoyo. Dzimwe takutonoti haipa tepi netsvina, ndikuda mineral water. Ariko ari kugena raiti kuti kana ndikamwa yepa tepi iyoyo, Mwari munenge mandigonera. Mwari ndikawana chokuisa mukanwa mangu nekunyaradza, because nzvimbo yandiri iri kutsva, ndiri kurwadziwa. Achichema akadaro mupfumi, nzwa Lazaro airarama ari murombo. Obvious kana uri murombo mvura hauiwani, but kuda kuti munhu akanga ari murombo auye kuzokugunga nyota yako, auye nzwa chigunwe ichi, tumai Lazaro, ngauti uzviedza uri kumba, tora kapi yemvura, unyike munhu wako mukapi memvura, osumudza munhu wako, uone kuti mvura inobuda pachigunwe, chigunwe haisi kapi, yakawanda sei, but kadrop ikako, mupfumi akakachemerera kuti anondidropera kadrop. Mudikanhama, kurwadza rudzi kunoita kuti murume mukuru achemere kadrop kemvura, idesperation yerudzi. Zviri kuti kana mupfumi kudetembera kwaari kuita nekuchemerera kwaari kuita, ndozvo zvinonzi kuseri kweguva hakuna munyengetero. Ukamuvhairira pano Jesu, kuseri kweguva mudikanhama hakuna munyengetero. Hell is real. Mudikanhama, ndati gehena nderechokwadi, gehena riripo. Kana usina Jesu unobva kuti inini handituke munhu, inini ndogara kumba, inini ndoda shamwari passport yekuenda kudenga ndi Jesu. Kana usina Jesu, chero usingatuke vanhu, chero usinganesane nevanhu, uri kuenda kugehena. Ndatumwa kuti ndikupe warning iko zvino pauri kuteerera message ino. Gadzirisa upenyu hwako naJesu. Usaite semupfumi akatanga kuziva kuti kudenga kuripo. Munoramba muchiti hakuna Mwari, Mwari ndimwari wevarungu. Izvozvo hazvimise moto kugehena kuti ukupise, hazvikumise izvozvo kuti uendese kugehena rakauya nevarungu. Izvozvo kune vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Achichema kudaro,
zvikanzi nababa Abrahamu pane mukaha kwatiri nekwamuri, hazviite kuti vekuno vabve kuno vachiuyako kana vekwamuri vabve koko vachiuya kwatiri. Pakaiswa mukaha pakati, vakatanga kuchema akufunga hama dzake dzaakasiya panyika. Zvikanzi alright, izvozvo ndazvinzwa, chitumaiwo Razaro aende kuhama dzangu, kuvanini navamwe vandakasiya vashanu, anovaparidzira nezvegehena vasauye kuno. Baba Abrahamu anobva vamudza zvikanzi hakuna anobva kunyika yevakafa achidzokera kunyika yevapenyu. Ndopaunoona dzimwe nguva kuti Satani kana abata breni dzemunhu adzibata zvishuwo. Unoona munhu achiita nharo yekuti kune chinhu chinonzi mudzimu. Unoona munhu achiita nharo yekuti baba vangu vakafa vanodzoka. Iye Jesu musiki wemunhu, muridzi wemunhu, achikuudza kuti akudzokwe. Kufanana newe uina teacher pamberi pako pa blackboard ari kukuudza kuti 1 + 1 = 2. Udoforudzii unoramba uchiti 1 + 1 = 3. Paina teacher akadzidzisa kufura iwe, anoziva kufura iwe. Unonzwa munhu achitaura kuti mudzimu uriko. Jesu ari kuti hakuna akafa anodzoka kubva kunyika yevakafa. Ari kuramba hakuna akafa utunzi mudzimu yedu, mudzimu yedu. Yipi yacho Jesu aramba ati hakuna akafa anodzoka kunyika yevapenyu. Ndonamata mudzimu yedu, yipi yacho yarambwa naJesu. Mudikana hama ngatisaita udofu hwakadaro. Jesu ari kutaura rega pamuenzaniso hapana pakwana mudzima. Iye mufu uyu, mupfumi akadzoka, ndiye aisi kuita mudzimu, but uyu utori mudzimu warambidzwa kudzoka naMwari. It's another topic for another day kuti chii chinomonzi mudzimu, but uyu mupfumi uyu mudzimu unotokumbira kudzoka kuzobatsira vapenyu. Zviri kuzi naJesu hakuna mudzimu unodzoka kubva kuvakafa kuenda kuvapenyu. Ngavateerere ivavo vanatabva varipo, wauri kutotadza dzimwe nguva uchishora, waunogona kuti pane malaika nemakakadai, unogona kutodaiso, but izvozvo hazvimise reality yekuti gehena ririko. Ukasagamuchira Jesu uri kunotsva, kana kufunga kuti chanodzoka uchiita mudzimu. Ndimi midzimu yarambwa naJesu kuti idzoke. Hakuna akafa anoreverera mupenyu. Akaedza uyu mufi kureverera vapenyu. Zvikanzi vakasateerera ivo variko vanatabva nevamwe vamunoshora. Because ezvinezvi munhu wese anoseka mapasta, machichi, munoseka vanhu vanonamata. Mukasavateerera ivavo nekupusa kwavo, dzimwe nguva nekusadzidza kwavo, mukasavateerera muri kuenda kune mupfumi. Hanzi nababa Abrahamu vakasateerera ivavo variko, vandakatuma maprofita ndikandipa verengo. Verse 31 akati kwaari, kana vasinganzwi Mozisi navaprofita havangatendi kunyangwe mumwe akamuka kuvakafa. Havangatendi kunyangwe mumwe akamuka kuvakafa. Ndijesu ari kutaura havangatendi kana vasina kutenda ivavo. Now ndichipedzesa ndida kuti titi ndivanani vari kugehena. Pamwe uri kuzviti inini ndiri right, inini handituke munhu, inini ndinogara zvakanaka nevamwe, but ngativerenge shoko raMwari tinzwe kuti ndivanani vari kugehena. Kuti tiverenge bhaibheri redu kubva bhuku ravaKorinte pachapter 6 pavhesi ya 9. Ko hamuzivi here kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarasika nokuti mhombwe, number 1, kana uri mhombwe. Number 2, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva. Mazano kama muri kuti ifashion, nokuti ndo zviriko zvokuti munorara nevakomana musati mawanikwa. Ende zviri kuitika muchechi, zviri kuitika mumapresent worship, zviri kuitika even muleadership, maelder, madeacon, zviri kuitika. Bhaibheri riri kuti vanofeva havangaone umambo, vanoita umhombwe. Umhombwe murume akaroorwa kana kuti mukadzi akaroorwa ari kunorara nemwe munhu asiri mukadzi waakachata naye kana kuti anonzi mukadzi wake, ndo unonzi umhombwe wachewo. Vanofeva kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, ingochinese kutaura kuti vanoita zvakaipa navarume. Varume vanovata nevarume, mukanzi akazvarwa akadaro, but Bhaibheri riri kuti ivava vangawane umambo hwekudenga.
nyika ingadzigamuchirengetese pati bhaibheri riri kuti nevanoita zvakaipa navarume kana mbavha ndogara ndichiudza vanhu chero abasendi naaba miriyoni dzese imbavha adya supu yenguruve naadya nguruve dzese imbavha kana vanochiva kana vanosinwa doro inzwa ichi hachisi chidhakwa hanzi vanosinwa kune vanonwa pakrisimasi ka vaninwa pabirthday andongomwa pabirthday cheka ndimwe everyday but bhaibheri riri kuti kana vanosinwa doro pakrisimasi vanosinwa doro panew year vanosinwa doro pabirthday vanosinwa doro pamapati vanosinwa doro riri kuti havangawani umambo wekudenga kana vanosinwa vachinzi havangawani kozvidhakwa usazvinyebere kuti kwedu takanzi mwaya simusararadzi denga rati muridzi wedenga kwete mufundisi wako muridzi wedenga arati nevanosinwa doro havangawani umambo wekudenga kwete zvamufundisi wako asina denga raakasika muridzi wedenga ati nevanosinwa kana ava vanosinwa vasingamwe everyday vachinza ko iwe unonwa everyday shamwari vakananga kugehena chinja rodhi yako kana vatuki kana makororo havangagari nhaka yeushe hwaMwari kana vasingaregereri havangauwani umambo hwaMwari. Ndikanama ndikutaura newe panguva ino ndatumwa kwauri nedenga. Gehena harina kusikirwa, rakasikirwa Satani nevatumwa vake. Ukaenda kugehena mudikana ndiwe wasarudza gehena, but it was never created for you. Nanzi nedenga ndiwe neroshogero riri mushona, kuti iwe mushona muzezuru urinzwa. Mwari ari kukuyambira, iko zvino ndiri kukunyengerera nemudza waMwari kuti tiza gehena. Bhaibheri rinoti kune vese vakamugamuchira akavapa simba rokuti vanzi vana vaMwari. Maura nhasi ndoda kuti munamato vachaita pano, pane nhamba dziri paskrini dziripo idzo, unogona kudzifona, ndo nhamba dzecall center yedu. Vanokunamadzira zvakare, but maura nhasi pauri kundonera uri ndoda kuti tisvike panguva tichanamata. Kana uchinzwa mumwe mako kuti hauna kumira zvakanaka, ukafa nhasi mudikanama, ukafa izvezvi zvekuti wakapfekedzwa kuchechi, wakasimbiswa, wane makore 15 16 muchechi, hazvikuponesa. Chinokuponesa kugamuchira Jesu saishe namuponesi weupenyu hwako. Bhaibheri rinoti kune vese vakamugamuchira akavapa simba. Ndoda kuti tisvike patichanamata, unamate mumashure mamwe kana uchida kugamuchira Jesu panguva ineyi. Ita mambo Jesu, panguva ino ndanzwa shoko renyu, ndatenda mushoko renyu, ndinokutendai nekundiyambira, ndiri kutiza neupenyu hwangu kwamuri. Ndinokukumbira kuti mundiregerere zvitadzo zvangu zvese, mupinde mumwoyo mangu, muve Ishe wangu namambo wangu naMwari wangu. Munyore zita rangu mubhuku renyu revatsvene, kuti pamuchavinga vatsvene, vakafa nevagere, neni ndikuva pakati pavo. Kubva nhasi ndave mwana wenyu, mweya mutsvene ndizadzewo nenzara nenyota nekururama. Ropa raJesu sukai zvivi zvangu, mundinatse muzita nemuropa raShe Jesu Kristu. Ndikarama ndoda kukutenda nekuva nini panguva ino pachidzidzo changa tinacho changa tichiti hell is no joke. Mwari vakatitendera zvakare. I want to go deeper kuti tidescribe kuti kuhell kwakamira sei, zvakamira sei. Mwari vakuitira zvakanaka. Ndinokusiyai ndichiti nyasha pamusoro penyasha. Like our Facebook page, Hosanna Gospel Ministries International. Subscribe to our YouTube channel kuti urambe uchiona pese pataposta, usapotswe. Udza shamwari dzako, udza hama dzako dziuyewo pano, dziponeswe, dzibatsirwe neshoko raMwari change tichidzidzisana pano. Maita enyu ndinoti nyasha pamusoro penyasha. If you want to partner with us again, my numbers aripo pascreen pedu. Tinobuda paZBC TV every Saturday nenguva dza8:30 makuseni kusvika na9 makuseni. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndini Apostle Tava, Hosanna Gospel Ministries. Thank you. God bless you in Jesus' mighty name.